maona manje. Right, album zvasiyana rine 8 tracks. Tinoda kuti tione kuti tinofitira manzi dzacho dzese here, nekuti ndonguva yacho ndokutoti mutodzinzwa ndokudzishambadza manzi dzacho. Rega titore kamba kanonzi peace rusununguko. Wagovana imi itirwa zvakanaka. It's
vamwe vako zvezvo zvamunondorengera zvimbobudirira ndakawana pisi munaisho mambo jesu inini mai Chimwanambo mungade kutibatisawo here kuti muchitarisa kune vaimbi vakatungamira kumusha kune vaimbi vamwe vati kurei meno kuti izokuonawo kwenyu pane zvamunofungawo here kuti zvingade kuitwa kurangarira vaimbi ivavava uyezve mungade kubva mazotora mukana uno here kuti zivisawo kuti ndevapi vaimbi vamaifarira muchikura. Ya DJ ndinoda kutenda mauya nemubvunzo wakanaka zvikurusa ende semuimbi ndinoshuvira kuti dai nyika yedu yeZimbabwe yaitawo kuti pave nebato rinotitsigira isu vaimbi rinomira nesu kunyanya panyaya dzepiracy. Taikumbira dai piracy yaparadzwa zvikuru sei nekuti iri kutotiparadza isu sevaimbi. Saka dai paitwawo bato rinotitarisirawo isusu sevaimbi rinotionerawo kuti dai tasimudzirwa tawanawo mapromota tiwanewo kurangarirwa even kwevaimbi vakatisiya varangarirwawo negovernment mhuri dzavo dzichengetwawo negovernment nekuti vanhu vakabata basa rakasimba riri kuraramisa munhu wese kunyangwe nanhasi. Saka dzinenge dzifanirawo kuti dzirangarirwe nekuti kuenda kwemuimbi zvinenge zvarova pamhuri yake. Saka taikumbirawo kuti pavezve nekurangarirwawo kwevakura vari mubasa rekuimba vari muindastry rekuimba asi vakura vasingachakwanisi vawanewo penjeni sezviri kuitwawo vashandi vehurumende vanowana penjeni kana vakura. Vaimbi kana takazvitarisa vanhu vakakosha nekuti pese panounganiwa panoitwa misangano inoitwa pese panofariwa panotoimbwa kuti zvinhu zvese zviendeke. Asi kana takatarisa unoona kuti muimbi anotoonekwawo hake seumwewo munhu asina batsiro asina nebasa rese asi anovaraidza vanhu anoporesa vanorwara vamwe anopora kuburikidza nekuimbirwa chaiko umwe anotobva pakusuruvara kuburikidza nekuimbirwa umwe akatobhowekana nomuona achitowana somwe yanoridza kuti mwoyo wake unyevenuke. Saka vaimbiwo vakarangarirwawo vakapiwawo chinzvimbo chiremerera vakanziwo hiro zvinongodadisa nekuti vanhu vari kushandiswa naMwari kuti vasimudzire nyika vabatsire nyika. Saka vakangorangarirwawo zvinhu zvinongokomborerawo kungonzwawo kuti kune mugwagwa wababa Jordan Chataika kune mugwagwa unonzi Makeniki Menyeruke Street zvinongofadzawo zvinopa kuti vanhu vasimudzirwe vaonewo kukosha kwavo. Saka ndinoti hurumende dai yationerawo ipapo ende ndinopa kutenda nemukana wamandipa. Inini ndiri muimbi akakura achiteerera music yababa Jordan Chataika yainditira zvakanaka zvikuru. Music yababa Manyeruke inondikomborera zvakanyanya zvikuru. Vabati vaJehovha ndingangoti vaimbi vakawanda venziyo dzechitendero vanondisimudzira vanondipa kusimba kana ndakuda kusuruvara paya ndinonzwa ndichisimudzirwa nemusic yavo. Saka ndovanhu vandakakura ndichiteerera ndinoteerera zvakanyanya kunyangwe vamwewo vandisina kwanisa kudoma nemazita vanoimba nziyo dzechitendero vanondikomborera zvikuru.
vabata-bata zvakawanda zvamanzwa vateereri kuti izvo zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvitariswe. Bekutanga kuita ground breaking pacho ndo panoda kuti pazikanwa kuti zvofambiswa nepapi. Zvoda kuti vaimbi vachibatana vachirongawo ninge association yavo, vaimbi vese pamusoro pamwe chete, voita list down zvese zvavanofunga kuti zvingade kuitwa, zvonekwa kuti zvingafambiswe sei, nekuti basaka rine paunozotitadza wakura, saka uchiri kunzwa udai aiwa unochikuti aiwa ndizvo. Saka pamberi apa zvishuwa zvinoda kuti zvigadziriswe zvionekwe kuti pamberi wazonge wati kurei hauchakwanisa kufamba uchitendera uchinoridza, panenge pachidawo kuti pazenge pane mabiwo kamari kanenge kachizouyawo. Handizivi, tiri kungoita sam zvataurwa namai Chimwanambo kuti zvinhu zvakanaka shuwa zvinoda kuti zvionekwe kuti zvingafambiswe sei. Right, mungade kuti batisa here machallenges amuri kusangana nawo munyaya dzekuimba idzi dzemunochidzimai uyezve muri kuimba dzimbo dzechitendero? Zvakati remei pakuunganidza mainstrumendi pamapractices, because zvakuenda nekuti nzvimbo yaunenge uri ine vanhu vakawandawo sei vane mainstruments, because munhu akanyatsoona kuti ndiye ega ari panzvimbo ipapo anotora advantage zvokuti umwe anokudza kuti utore madrums angu akazvimirira, umwe anokuchaja $20, umwe anokuchaja 30, umwe anokuchaja 10, zvongoenda nekunegotiata kwenyu. Kuzoti magita anogona kukudza kuti pe each guitar ndinoda kana kuti $10, umwe 20, zvichingoenda zvakadaro kusanganisa nekeyboard. Kozouya pamastering nemixing kustudio, amwe mastudio anotokuchaja zvakasangana, iwayo anotishandikei nawo. Vamwe vanokwanisa kuti $40 per track, vamwe vanokwanisa kuti $50 per track pane zvese. Kozouyawo vamwe vanokuchajawo zviri separate kuti pamastering ndichada mari yakati, pamixing ndichada mari yakati. Vamwe vanototiwo vanochaja per hour, wokudza ndoda $15 per hour. Zvakuenda nekuti iwewo practice yako wakaifambisa sei. Kana uchiti nonokeiwo mustudio zvinokurova panhongonya chaipo, saka zvinenge zvichitinetsei ipapo, zvinenge zvakutokurova mari yakati wandei. Tochimbotarisa ma-airplays umu nekumachats zvakamira sei mhanzi dzenyu imimi muriko kuZimbabwe kumanenge muchidzinzwa kuti nhasi yaridzwa paredhiyo, pamwe mapindawo kumagospel top 20 ameno, zvakamira sei? Vanhu vari kuvhotera here mhanzi dzenyu kuti dzipinde kumachats ari kuita kuZimbabwe? Ndinoda kutenda kuti mutinzwe nhasi kuburikidza nema DJ edu anotisimudzira, DJ Mafaro vazvipa nguva yavo nhasi.